Mangwana nakanaka vadiwa vaterere pachipamwe ndinokugamuchirai zvekare mune chimwe chirongwa chemasecrets nemaconfessions pano pachaneo ya Antimamo. Zvisinei vadiwa vaterere, maconfessions andauya nawo akamira akadai. Hi Antimamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Tete, inini ndiri mudzimai ane makore 38 ekuberekwa. Ndauya une confession yangu yakamira yakadai. Tete, ini ndauya kunoreurura kuti ndakaromba. Ndakabata mushonga chinangwa chiri chekusimudzira business rangu uyezve nekuti ndinge ndichisimudzirwa kubasa. Ini ndinoshanda muhurumende, saka mukushanda kwataita pabasa pedu painge paine makwikwi anga asingaiti, uyezve pfungwa dzaiva nevanhu vandaishanda navo dzanga dziri dzekungo overtakana chete. Saka ndakazobuda ndichienda kun'anga ndichinotsvagawo mishonga yekuti ndinge ndichiita chiremerera pabasa uyezve ndinge ndichionekwazve semunhu. Mukuzonotsvaga mishonga yechiremerera umu ndimo makazo va zvizhinji zvinova ndizvo zviri kunditambudza muzuva ranhasi. Zveshuwa pandakaenda kumunhu iyeye wandainge ndarayirwawo neumwe munhu wandainge ndichishandidzana naye, ndakasvika ndikabatsirwa zvekuti ndakava satisfied. Ndikaona kuti zveshuwa pano ndainge ndabatsirwa even kubasa, ndakatanga kuwana promotion and all the respect. All the respect yaindainge ndichitopiwa nevanhu pabasa ndiyo yakatozokonzeresa kuti ndirambe ndichipromotewa more and more. Ende uyezve ndandava munhu yawo kuti nyanga ndikaita madhiri pabasa handina dhiri rangu raidhirikira, zvinhu zvangu zvese zvaifamba mune zvakanaka. Saka ndakazoti ndaona zvekubasa zvafaya, ndakabva ndazotenga kahonda fiti ndichida kuita mushikashika parod, nekuti kubasa kwandinoshanda inini ndinoshanda ndakarerekera kutransport ikoko. Saka ndatenga kahonda fiti kangu tete, ndakabva ndakaisa parod kuti kange kachimhanya up and down kaso kachipairita. Isisu tisu tainge tichishandira mumugwagwa, saka ndaiziva kuti pamapurisa hapana mari yaibuda because vanosunga vanhu vachonani vanoita zvemushikashika tanga titori isu. Kahonda fiti ndakazokafambira ndikakaendera kun'anga kuti kakwanise kushanda, kanga kasingazorori. Ndingangoti pazuva kaindipinzira $150 after my expenses ose, kaiswera kachingenga the whole day. Saka ndakazoti kun'anga uku mushure mekunge ndaendako, pandakazodzokera for the third time zvinhu zvangu zvakuita kunge zvakuda kunodzikira. N'anga iya ndiyo payakabva yandiudza kuti business rako nebasa rako zvakudzikira because hapana akazvibereka kana kuti hapana pazvakabatira. Zvinofangwa kuti zvinge zvine pazvinenge zvakabatira kana kuti pazvinenge zvakagara kuitira kuti chero mepo ikauya zvisapepereswa. Ndakabva ndabvunza munhu uya aindibatsira kuti airevei because shona yaitaura ndainge ndisingainzwisisi zvamuchose. Ndipo pakabva ndiudza kuti pachikuru ndiri kuedza kutsvaya kuti basa rako nebusiness rako zvinofangwa kuva nemunhu anenge akazvibereka. Pane munhu waunofanirwa kuti unge uchishandisa kuti zvinhu zvako zvirambe zvichifamba zvakanaka. Saka ndakabvunza kuti ndoshandisa munhu akaita sei, zvikanzi unofanirwa kuti unge uchishandisa mwana kana kuti munhu wemudzinza. Ini ndakaona kuti ndinge ndichishandisa mwana zvaisaita, ndipo pandakabva ndasaru kushandisa little sister yangu. Tete, n'anga iya yakabva yandiudza kuti painge pachidiwa bvudzi remurungu because bvudzi remurungu rine lucky. Ndakabva ndati bvudzi remurungu ndinoriwana kupi because vaida bvudzi remurungu as in murungu pure white person, not kuti murungu boss. Sekuru vai vakandiudza kuti kana kusina kwamunokwanisa kuwana bvudzi remurungu then it means kuti you have to find guva remurungu. Kana chinge mawana guva remurungu ndokumbira kuti muinde paside paro panoperera tombstone, kana kuri kuti guva iroro rinenge risina mavhu panoperera tombstone, kana kuti kumusoro kwetombstone kuya mononokora ivhu repo mouya naro. Ndakaita seizvozvo tete, ndokubva ndaenda kusimetri ndokunotsvaga makuva evarungu ndokubva ndamawana. Saka ndakabva ndawana rimwe guva rainge rakaiswa matiles, so then pamusoro apa ndobva rasiwa rakaiswa design yematombo. Ndakabva ndanotetenura
tumatombo tuya ndokubvanda svika painge pane mavhu ndakabva ndanokora ivhuriya ndokubva ndasungirira muplastic ndokudzokera naro kuna sekuru vaya ndakati ndichisvika kuya ndakabva ndavapa sekuru ndikavaudza kuti ndiro ivhura ndainge ndawana sekuru vakatora ivhuriya vakareta zvavakareta ndokubva vandidzosera back vakati tora ivhu iri uende naro unopa munhu wauri kufungidzira kuti ndiye munhu waunoda kushandisa kana kuti upe munhu waunoti wazvipira kuti ndiye munhu waunoda kushandisa but munhu uyu unofanirwa kuti ivhu iri haumupi direct mumaoko unofanirwa kuti unge uchimuisira mumvura yaunoziva kuti achanwa ichamubikira chikafu chekudya uyezve achazokwanisa kuti ange achigeza mvura iyi ndakabva ndaita saizvozvo I invited my sister over she loves me and I love her too but ipapo hana zvaakambondifungira kuti ndine zvandiri kuda kumuita I invited her over akabva auya achisvika akatosvika akawana ndaka prepare food everything was ready apa ndakatomuisira mvura yekugeza akati achisvika the first thing ndakamudza kuti you need to freshen up ugeze cause I've made something special for you ndakabika favorite food yake ndokubva ndamutisha ndokubva adya kubva ipapo tete mwana wamai vangu akabva tanga kuchinja zvinhu zvangu zvakabva zvasimuka ndokubva zvatanga kufaya but iye anga akungogara akati duzu nyangwe kuchikoro chaiko kwainge achinda ainge asingachaoni zvamuchose zvinhu zvese zvakangokollapsa and everything started changing paari all of a sudden ndakati ndadaro takagara for a very very long time takagara kwamakore anokwana kuita 6 zvinhu zvangu zvainge zvichifamba zvakanaka but my parents they noticed kuti something was definitely wrong time zvinhu zvangu pazvakangotanga kuchinja zvakufamba zvakanaka ndiyo time yakatanga kurwara munin'ina wangu saka vabereki vangu vakazofunga iwe kuti vange vachifamba but they didn't tell me vakazongofamba vari vega without my knowledge saka vakati vafamba nemunin'ina wangu akati achisvika ikoko ndokubva abatsirwa kuna matirirwa kwaakaita mushure mekunge ana matirirwa ndipo paakabva amanifesta achitaura nechirungu then muprofita aivabatsira ndipo paakabva avaudza kuti pane munhu weukama in fact mwana wemumhuri akabata mishonga isingaiti but mishonga yaakabata akashandisa ivhu repaguva remurungu because aibudirwa achiita kutaura fluent english vabereki vangu ndipo pavakazouya vakandiconfronta vakati ivo vainge vachida kufamba nini ini ndakamboramba ndikapa maexcuses but vabereki vangu vakabva vati whenever you are free unozongouya tofamba I didn't have a choice because ndaitya kuti vagoita zvekuzondinongedzera vachifungidzira ndakabva ndaenda kwavari ndokubva tasvika ndokubva tanofamba ndichisvika kumuprofita uya akabva angosvika ndokubva anditi inini handidi zvekuti ndikunyadzisei ingotaurai zvamakaita pamwana uyu so that akwanise kuti ange achisunungurwa nekuti dambudziko rese iri riri kuitika pamwana uyu imimi ndimi munozviziva inini ndakaramba antimamwe ndikati handizvizivi zvamuchose muprofita uya akabva ati allright no problem chandisingadi ndechekuti mugozouya pano makuda rubatsiro kana kuti muchinditsvaga chiregai inini mwana uyu ndichimusunungura zvenharo but imimi muchadzoka pano chete munongozivawo zvivindi zvemunhu anenge asingadi kufumurwa uyezve zvivindi zvemunhu anenge achinyatsokuziva kuti ane mushonga ane zvinhu zvake ndakaramba ndakatenza ndikazviudza kuti tichazongoona kana tichinge tasvika mberi ikoko kuti kunei inini handina kuziva kuti muprofita uya ari kubvisa zvinhu zviya pamunin'ina wangu ari kuzvisa pamwana wangu tete takazongoti after a week tabva ikoko munin'ina wangu akazorecover but mwana wangu akabva atanga kupenga mwana wangu akatanga kupenga apa mwana wangu was only 6 years old akatanga kupenga tete achiti kana achipenga anenge achitaura nechirungu achitoshandisa Britain accent chaiyo tete inini kuti ndichiudza murume manje nhau yainge iripo zvainge zvisingaiti zvamuchose murume wangu ndipo paakati zviri kuitwa nemwana it's not normal kodi tadii tambofamba naye tikaenda naye
naye kuvanhu vanobatsira but ini ndakaramba ndakatsika tsika ndichiti I don't believe mumaprofita because vaprofita kazhinji vanopesanisa vanhu then murume wangu akati no saka chirega nditore mwana ndindi naye kumuri kwedu ndingonofamba naye inini then akabva tora mwana ndokuenda naye asvika ikoko ndakazongonzwa akundifonera akuti tokumbira kuti unge uchisvika kuno I tried to explain to him kuti I was very busy but murume wangu akati hakuna busy yaungaita ingadarika upenyu hwemwana ndakabva ndaenda kuya tete ndakasvika ndikanyadzisiwa kwete mbijana ndakanzi iko ndaifanikwa kureurura zvandakaita kuti mwana wangu ange achisunungura ndakabva ndareurura ndokutaura everything takazongoti tichibva ipapo tichisvika kumba murume akabva asvika ndokutondirongedzisa mabhegi akati iwewe ibva pano handingagari nemunhu akadai muroi what a witch saka kureva kuti all those problems aisangana na amainini munin'ina wako you knew about them you are so evil ini handigari nemuroi ukaona munhu ane the audacity yekuenda pagova remunhu waasingazivi achienda achinonokora mavhu ipapo achiroya hama yake munhu iyeye ane mwoyo wakaipa ndakabva ndatorambwa marriage ndokutoparara when I lost my husband I lost everything even basa rakabva ratopera my businesses angu akabva adzikira ndiko kwakava kudzika kweupenyu hwangu tete ndikakudzai ndakazotanga kuti one kutsvaga mari yestart kuti ndihode madomasi ndinge ndichitengesa uyezve ndinge ndichiita zvimwe zvinhu zvekuti ndikwanise kuti ndirarame but zvinhu zvese zviri stuck hapana kana chiri kufamba nditori munhu akatodzidza chaiko kwete mbijana pachero ndikada kutsvaga basa handiri one apa basa rangu richizopera tete rakangopera zviri fani zvandainge ndisingafungiri zvekuti izvezvi ndinototya kuti chero ndikataura ora maperero akaita basa rangu vamwe vanhu vakazonzwa confession iyi vanotozosiva kuti definitely it's no one else kusara kwangu inini tete ndiyo situation yandakapinda nayo nayo mushure mekunge ndaedza kuti ndinge ndichinobata mishonga zvinova zvakandikanganisira upenyu hwangu kusvikira muzuva ranhasi please ndokumbira kuti kana muchinge maposta mundiudze ndingafara ndikawana vanhu vanondibatsirawo tete nekuti ndatambudzika zvisingaiti vadiwa vaterere ndo yanga iri confession ya Heidi zvisine you can let us know what you think in the comment section mawan like I always say kuti zvinhu zvekudimbudzira izvi zvechop chop zvinonetsa because zvine ngozi mukati zvine maproblems it comes with problems pane zvimwe zvinhu zvekuti zvinofanirwa kuitika nenguva yazvo hazvidi catalyst to speed up the rate of reaction or the rate zvinhu yazvinenge zvichifanirwa kuti zvifanirwa ambe nazvo because sometimes in life unotozosvika pakuti unge uchitozvirasisa nekuda kwezvinhu zvakaita seizvozvo zvisinei vadiwa vaterere tell us what you think in the comment section let us move over to our next confession Hi tete please post for me chitupa changu ndokumbira kuti muvigi tete inini nyaya yangu might sound very funny but inyaya itori serious iri kutondishaisa mufaro zvese nerugare at the same time handichatozivi kuti ndoita sei because ndiri munhu wekuti nyangwe ndikanyengwa nemunhu ndava kutonyara zvakaitika ndezvekudai tete ndakaroorwa nemurume wangu when my husband married me I was a virgin ndaitova mhandara chaiyo yanga isingatombosivikana murume murume wangu was the first man kuti ange achindibisa umandara wangu but murume wangu he was too tradition so time yakandiroora mumba medu manga musina moto moto but inini ndainge ndisingakwanisi kuti ndirete moto wainge uri mumba medu kuti ndione kuti this is not the way it was supposed to be because ndiri munhu wekuti ndandisati ndakambopinda marriage ndandichiriwo kutodzidzira well fast forward takabva tagara nemurume mwedzi uchipera my husband started complaining aingoti ko iwewe why usina nzeve ndakabvunza kuti nzeve chii zvikanzobvunze tete vako kuti chinyi chinonzi nzeve saka ininiwo out of curiosity nekuda kuziva inyaya ndakazongotaura pana
na tete andradzi dzake ndobva ndati nai vana tete kokana murume achiti hauna nzeve anenge achirevei ndipo pavakandiudza kuti zvinoreva kuti munhu ana kudhonza zvinofanirwa kuti zvinge zvichidhonzwa kusika rudzi ndipo pavakabva vatondiratidza vakati mai guru saka kureva kuti hamuna zvinhu izvi ndikati handina apa inini ndazivei kuti murume ainge atori muprocess yekunondidzorera kumba kwedu sister yake akabva aenda kunotaura naye the moment yakangonzwa ndichibvunza akaenda kanotaura naye akati wanga wadini kuti iwewe time yaunosangana nemudzimai wako pabonde unge uchimugadzirisa nzeve idzodzo because mwana uyu mwana ana she sound very childish ana kana zvanotomboziva and haisi mhosva yake nekuda kwekuti kwaakabva ndivo vakamuitira utsinye vasina kumudzidzisa but murume wangu akataura kuti iroro harisi basa rangu munhu uyu munofanirwa kutomutakura munomuisa kumba kwavo vainde vanomudzidzisa kudhonza nzeve ozodzoka pano ava nenzeve zvechokwadi tete ndakarongedzesewa kabhegi vana tete hanzvadzi dzemurume vakanditora apa ndaichema vachindinyaradza vakasvika kumba kwedu ndokubva vasvika vakataura nawo yainge iripo apa kana uchinge wakura zvinhu zviya zvinozonetsa kuti unge uchizvidhonza then ndipo pandakazonzi naamai vangu hande kwatete vako vange vachinokubatsira takapinda murodhi takananga kwatete tichisvika kwatete kuya takanotaura nawo yainge iripo pane vamwe tete vainge varipo hanzvadzi yemurume tete vangu vakanditorera parutivi ndokupinda neni muimba yemukati ndokunonditarisa ndokuwana kuti zveshuwa ndainge ndiri mwena ndanga ndisina kana chino tete vangu vakabva vati okay kana mudzimai wenyu achinge aita zvakanaka tichazomudzosa mouya motora mudzimai wenyu ndakasara natete paya vachindidzidzisa kuti ndikweve ndakakweva for almost 1 week but tete zvainge zvichirwadza pamwe pacho vaitoita zvekundiruma nemapegs chaipo pamwe pacho votondisungirira tutombo maxensen zuva risati rabuda but tete vakati this thing is taking too long ukaramba wakagara pano uchingogwa nekukweva ndopakuzowana murume aroora rega ndiende newe kune vamwe mai vechikuru vanotipa mushonga unotibatsira kuti tinge tichidhonza takaenda kwamai vaya tete ndokubva tasvika tete vangu vakataura nyaya yavo ndokubva mai vaya vakati hazvinetse imimi kana mungori nehuku mbiri uyai nadzo ndinoziva zvekuita naye takabva taenda kumba kwatete ndokunotora huku mbiri dziya ndokubva tavapa mushure mekunge tavapa huku vakatitora ndokudzika nesu kuzasi zasi kwegumwe gwizi takafamba a distance of about maybe 5 kilometers ndokubva tasvika takati tichisvika mai vaya vakabva vanditi bvisa bhurugwa ndakabva ndabvisa bhurugwa vakabva vanditi unoona chimuti ichi ndirikuda kuti umhanye uchibva kwaunobva uchisvika uchichijamba ndakaita saizvozvo tete ndokubva ndajamba chimuti chiya ndakajamba chimuti chiya 4 times ndokubva mai vaya vanditi uchazodzoka uchindiudza kuti zvaita chidzokerai ndakati ndichimuka mangwana makusenda ndakatomuka ndakutoona kuti patova nezvinhu zvakutobatika zviviri the second day every day aimuka akatokura ndichitoona kuti something is happening pandakazoona kuti saizi inenge yanga yati ndipo pandakabva ndataura natete ndikati I think now I can go back because ndirikuona kuti situation yachinja uyezve situation yatova different tete vangu vakanditarisa ndobva vati chihandeiti kuperekedzei takapinda murodhi ndokuenda kumba kwemurume takasvika ndokugamuchira tete ndokubva vandisiya time yatakasangana nemurume tichiita bonde murume akabva ati washongeka nawo wava mudzimai akakwana takabva tagara tete tagara kudero every day manhu aya akatanga kukura zvekuti akatanga kusvika pakuzadza mubhurugwa ava kuremberera murume akabva atanga kundisema again zvekare tete takagara for almost gore rose tingori tese tichimboshingirira manhu aya achikura every day thinking kuti pane chichachinja tichiudzawo vana tete but vaingoti zvichamira manhu aya akazosvika pakukura after 1 year pandakazoenda ndakuona kuti yo zvinhu izvi zvava too much because zvanga zvaenzana nechigunwe chepakati ichi ndakuti nyangwe ndakapfeka bhurugwa ndakamira ndakutoita like munhu ane sikarudzi yechirume apa murume
anga ava kundisema ava kuti kana takuita bonde aitaura kuti ndiri kuburitsa mvura dzakawanda. Then tete vangu ndopo vakabva vati tichidzokerai kwa mai vaya tinde tinovaudza. Takati tichidzokera kwa madzavaya takanosvika madzavaya vakati ungadai wakangoona kuti ari kunyanya kukura zvere abnormal wakakurumidza kuya zvisinei handei kuya kwatakamboenda. Takati tichienda kuya tete takasvika ndobva ndanzi ndiri kufanira kuti ndijambe muti wandakambojamba ndokuwana kuti muti uya wakura manje chava chikwenzi chihombe hachichajambiki zvamuchose. Ndaiti ndikatraya kuda kuchijamba ndaidonhera machiri. Mai vai vakadoti kana wakundikana kujamba chikwenzi kureva kuti iko wakutogara wakadaro because wangu wachifanira kuti ujambe chikwenzi from the opposite direction yawaijamba uchinda. Now unofanga kuti ujambe uchibva uku uchidzoka uku kurijusa saizi yezvinhu zvako wakanonoka. Tete ndakapererwa. Ndipo patakaudza murume situation yaivapo murume ndobva toti kana ukuru kuti iyo situation yatova permanent inini handichakwanisi kugara newe ndokurambwa kwandakaita. So right now ndirikungoti murume wese wandadanana naye ndikangomubvisira bhurugwa anovhunduka situation yangu obva atosiyana nini ndodambudziko randiri kusangana nawo. Please let me know kana muchinge maposta. Vadiwa vatereri ndoyanga iri confession ya Heidi. Zvakaoma. Handizivi kuti toti murume uyu akaita utsinye here kana kuti chii chakaitika. But maproblems akasangana nemwana uyu ese aiva maproblems ekupinzwa mari because iye she was young aingoteverera vanhu vakuru kumberi kwake vainge vachimutungamirira zvisine yameno. Kana kune vanozivawo kuti munhu unoreduce sei zvinhu zvakaita sei izvi please hit my inbox tikwanise kubatsirana. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.